Na guys, ndakanga makuisa caption. Ndakanga nakuisa caption guys. Zvinhu zvacho. Naimwe ndakanga makuisa caption inyaya. Haya. Kuchembera ruva komana. Wenguva yakareba. Guys, kutokanga kuisa caption je kutokanga. Hello Tariro, hello Maitapiwa, hello Chido, Maisimba, Mama Peti Matangirwa. Matangirwa ni 5 msoro kwenyu. Nanzi mudisenda za neflu. Inogwadza wene kunopisa kunokaura chete. Bata flu yekunodai unokaura. Ndakambondibata. Nai muna murisei memory shara sei. Michini kusataure chingotaipa. Tabeth Banganyika, how are you? Christine Tinaishe, how are you? Marceline Jiri say. Shamiso, how are you? Tamari Jiri say. Kelvin, how are you guys? Ndakanga nakuisa caption mundiregerera ushuwa. Kwazi namolini. Oh, sorry. Imvura iri kunaya. Handikosadza kuri kunaya singaiti. Imvura. Sorry ako. Memory Zulu. Evelyn Mutizwa. Guys, tegaiva mutoda kuti tifambe nenyaya nesuro yamai vaya. Ndawomubata Jacob. Ndabata Jacob. Saka itai fast guys. Ndabata Jacob. Itai fast guys. Dedzai vamu. Sending to Takumalo, how are you? Odrigaranganga, how are you? Trusty Shere, my brother. Good afternoon. How are you this today? Jane, whoever should say, guys, itai fast. Dabata Jacob. Aris Jacob Garazani Garavia. Aris Jacob Garazani. Anur Airo, Nematando. Azago. Rogers. Ndabata Rogers, guys. Ndabata Rogers, guys. Ndabata Rogers, guys. Ndabata Rogers. Saka iti wangu utingo fast muwe nyaya panapa. Ndabata Rogers. Ndoda kuti nditire kubvunza Rogers pano, mukadzi wacho pano, kuti munongozivawo nyaya idzi, guys. Munongozivawo nyaya dzacho dzinoita. Kwanzi kusire kwevanyira ndizvo zvazvinenge zviri mukoma Richard Dewey hazvinambosunika, but amene zvazvinoita so handitoziva kuti zvinofamba sei. Ndizvo motorijaira rakadai amene zvino zvinzi ndididi ine zvigoni, saka ndongosiyawo zvakadaro. Zvizvi zvisinatombosunika, rinotombosunika nditoti straight kwadini. Uri kuaina Samantha? Uchi aina uchiteerera. Maitaku Catherine Sukai. Svikai pa 200 fast. Svikai pa 200 fast. Tiunze nyaya. Svikai pa 2 wire fast. Precious, how are you? Anna Samanda. Perpetua, thank you. Sukai mashingise. Nijek. Ndakambogara ndi munhu mutema here naJeki. Ndakazongowedzerera Jeki. Ndinozongowedzera. Asi ndagara handisi munhu mutema Jeki wawaka. Handisi munhu mutema ndinowedzera. Jeki. Kwaina Jeki Christine. Kuna yemeri zwadove mulungu. Nai Jeki shuwa ndinongowedzera. Asi hangu ndagara handisi munhu mutema. Kumba kweda kuna vanhu vatema. Vanhu vese vari kwasvukwa. Kai vanhu vari kumujolo. Vanhu vasati vadzokera kuma-Wi-Fi. Kwai muri kutsenga Leo. Maputi chaiwo. Precious Mkanga, Jean Hilda Gaudze. Hanzi musatsenge Mega SIS MELLY.
uyai tidye urai maputa uyai. Ewa guys, muri kufamba 1 pa 178 hande tisvike pa 200 chete then ndobva ndatotanga ndigai ndigare ndafonera tanaka mamoyo zviri sei ndigare ndafonera mainini vauye panyanga. Nemakayewa tandakunda kuchechi makinas. Nemakayewa tandakunda kuchechi. Yesu. Nairosa. Welcome to voicemail. Nairosa. Please leave a voice or fax message after the tone. Asirosa. Nairosa, all right. Inema Rosa azvita achida. Rosa azvinyora achida zvinhu izvi. Rosa atonyora achiziva. Ndi Rosa atonyora achiziva. Rosa atonyora achiziva. Rosa hapana mureka mistake apa. Anyora achitoziva Rosa. Ada ndomuziva zveRosa. Anyora achitoziva zvari kunyora ipapa. Akanganza spelling nice ali. Unoziva seti akanganza spelling. Unoziva Rosa tudhurura niwe. Ndi Rosa atonyora akachida kutoti vanhu museke papa. Rosa. Ai. Chidisetu. Kuda kutaridza zvawanyora Rosa. Uchangomuka. Ngachibata foni zvemurume uyu. Zvine murume anoda kuita seiko. Asari construction right gaiti munze mukadzi asi ndamurekodha. Nasi ndamurekodha. Zvanga achitaura. Inanga andizogona kurekodha nefoni saka ndaisa imwe foni pasaidi. Ndikatanga kurekodha. Ndichirekodha foni pasaidi. Mirai mumwe. Hello maini. Hello sis Melly. Ndikutira kutomufonera zviso. Haasi kubata foni. Ndotira kutomufonera futi even name nhamba. Haasi kubata foni. Anofambisa sis Melly pamwe foni yangu. Ane vakadzi vakawanda. Wakadzi wako umwe anonga achigara kumatuko, umwe achigara uko kwese anofamba nebhaso. Munhu ari busy sis Melly, munhu ari kuri pangozi panyika. Ane vakadzi vakawanda ipapapo. 3 vakadzi vanokizozwa mashona anawo. Tisingaverengi masuku. Munhu izvozvi zviteko. Mwana wake kumba pandakabva kumba, vana vemukadzi wandakataura kumba 3. Mukaona sis Melly ndikuti ndoda kutumira mafoto. Ane kamwana kangu karwisi. Mastrict kid vana vari kutambura sis Melly. Ndakukutumira foto revana vari. Murione izvozvizvi. Vana vari kutambura vakaona inini vanochema wanaiwa kuti mama ndakari. Mukadzi unosita kauya kunokumba havaendi. Ari kutoshandisa kunoona aimba izvozvizvi. Samaza ndoti Maria ari kubhadhira daioni. Chipoto chemota chakatenga chacho hanzi hameno zvinoitika. Munoziva zvimwe zvacho soka. Right. Namo apo. Okay. Right. Masora sei madiaries maswera sei Joe Rogers ndamubata anditika ndabata Jacob ndobva ndamuti nawe Jacob ndine nyaya yako yakaripotwa kunoko saka ndinoda kuti iwe ndizokubata kwauri koko ndinoda kukudepota musha iwe uri kuti uri kuthiretera munhu anditika anyway ndinenge ndati record iyi regai tione wait and see pane pandakugona kurekodha pamwe pacho angati ndiye akufona zvari kuita manje ari kufona nefoni yauri iwewe haminoti mira ndikudonedza mira anenge asikuda daira yangu daira imwe asiri kuziva bata ndifoni bheki
Mirai ndifone back. Ndototi ngwarisira panapa just bata phone. Vanenge vanera moyo. Hello. Hello, hanzvadzi ko ndikutira kufonera muchabati phone sei nemwe namba ndati museveya. Hello. Hello, hanzvadzi. Hello. Vatodropa phone. Ani muri kuona vanenge vasingasadi kuti asi ndivo vaboti mundifonere mudai havachadiko zvino kuti vabate phone. Ngavabate phone. Kuti phone yavo yakafa mheni. Ndatora imwe phone vachitaura ndikaisa phone paside. Andigoni kurekodha kaini. Havachabati phone. Havachatobati phone. Welcome to voice. Vatohwa uku vanga vasingaibati yavanga vasingazivi namba ndiyo yavanga vachibhasa nayo. Vatoona kutoti iya chaiti asi message vaiwawa message tavaudza hedu. Ngaitifonere uyo adzoke. Ngaititsvake marecordings. Halo, anenge akuzvitisa. Anenge ave kuzvitisa. Because adavira. Andikatohwa kuti voice anga achifana pafoni yanga asingaziya yandana muti asave. Anga asikudavira ndikamutry nemwe namba. Ndo yaanga achibhasa. Saka awa kuti ndinobva adropa phone achadaire. Ndai timbowa patataura pekutanga. Irene I'm in Joburg. Akaripota kuma office. Ndiri kuJoburg. Akaripota kuma office zenu Eastern Cape. Aiwa airtime ndishandisa ibasa. Ndishandisa ibasa zvangu. Ndoda kuti kurijisa volume mirai kuti munyatso kunzwa. Mirai ndonyazotora kurijisa volume. Munyatso kunzwa. Kandidzvise pafoni. Saita noise. Kurekodha kwacho nanchigonyatsoogona here guys. Ndasingatsogona kurekodha kwachona zvakanaka. Nachirekodha nemwe foni. Right, tinenge pane iyi yakari. Mazokata munoti muchaifamba sei? Alright. Ndandiri kuti yawa inini airtime zvangu tinoshandisa foni yekubasa saka handineti. Handichimaona. Muri kundinzwa? Yebasa. Ndandiri kuti airtime handineti kushandisa foni yekubasa. Because alright, again for the break. Kurekodha kwacho. Because nyaya iripo ndeyekuti akaripota kuma offices ekuWestern Cape ndo akaripota. Ndo akaripota. Saka aripota kudaro sekuti iye mushona muzimba anditi ndakangopiwa kesi ishi. Saka ine ndisingazo izvokuti tiite zvokuinvestigatana totsvagana kutuma kuti mutsvagwe motogwa pamwe nemapepa emuri chero munenge musina. Ndakuvhurira izvi zvakawanda. Saka ndechitise vana vekumusha titaurane nezvakanaka zvinhu kana zvakapera zvepera mune zvakanaka umwe nomokotiya mberi nelaifi yake mupisi pasina zvokuti tinobatirana totsvagana tozomusidzirana nyaya dzakawanda dzimwe dziri unnecessary umwe nomwe ari kushandira mhuri yake anditi ndizvo. Saka ndizvave ndichida kuti taite ndaitira kubata ibhosi ndandakabisa pane imwe line rekubasa ivi ndaida kusewa pane rimwe line rekubasa kuti moti nditidzire nyaya yake. Atimaona. Unfortunately, I'm not there for it. Atimaona. Imini ndisina there for it. Iye ndandinayo phone. Okay.
unoona mama nauya ndoda kukuudza iwani ndeyekuti kubva apa pakasiyana. Ina handina zuva rimwe ndakaita kumutaurira mashoko akaipa kana kumutuka kana kumusendera meseji semukadzi wangu wandanga ndagara ndichiita nekuti ini nani ndakamuramba ndiye akandiramba. Saka handizivi kuti izvozvi zvichaanorwa kuti anorwa chii, handizivi. Handiti kana vanenge ndarutotuka pamwe pacho ndinogona kuti pamwe ndatomuwana izvo selast month ndakatomuona mujobheki ndopedza moti arega semunhu wandaane nguva naye iye akasobva kwandogara ukoko arega ndimufone ndimumhoroso daada kuti ndakuona haana kubata foni tabva ipapo haana kufona ndatowakumba ini afona kuti chaungoromufonera wanga uchidei sori ndakakata foni yake ndinapo. Saka handina chimwe chandakazombotaura kunze kwacho chandomutuka nendomutukire mameseji andomusendera mameseji ake. Alright, handizivi hangu but aitaura kusangana kwenyu vose tadawezonzwisa kuti background yacho yakamira sei, masanganiro amaita nemavanga aisenda mapictures atinawo kunoku ekurova kwamaita nematanga things like that, the way yamakambotita hamene uchichokwadi here kunoti handizivi hangu zvaita munoona ikuitika ndeyekuti zvinhu zvacho dzenyaya dzekungawari muri murelationship ka zvokona angawezi pamwe anogona kunga aine dzimwe pfungwa dzaainadzo dzandisinazoona dzandisingazivi. Pfumwe pane 3 years mama, 3 years tasiyana nezvimwe pane 3 years handinazo pa3 years achirambipa kumbonyengererana kudzokerana takambodzokererana tichitongoita zvekumbovana ichachigara kunoku then tabva ipapo uye akazoonoti anoshanda bheka ndikontinene zangu kuti ndinoda kusifiriya simba handiri mawana ndakambozvisiya zvakudaro. Saka ipapapa ina ndinozoona vacho tiri kufamba sei pamene ndinokumbira kuti mumubvunzise kana paine pamwe paaine pakanapo kana kumubhadhara ndomubhadhara pamwe kana kumukumbira regero futi ndomukumbira regero zvendakaita magona nzvadzi yavo kana padaro manje magona imi munoziva kwabva makaitirana kusukuro ane mapikicha ane chii ane evidence akachengeta anayo handimaona zvakapera mama ndakamukumbira ruregerero anga asina kunyatsa kukuregererai so zvamutoona zvirirai zvandichaita inini ndichamubata ndokufonerai inini ndokufonera iye motaurirana pafoni mokumbira regerero obva ati handi mune mwana mese nomwata hedi nokuti kana muchitaura inyaya inenge yangove nyaya yekuti munosangana panyaya yevana vemukoma wenyu vakasiyiwa nokuti vana venyuka nemwana ndo pamusangana panyaya yevana morega kuteerera imi moita zvemudzimai wamuindaye wenyu iye momurega oiozvaaisi yake. Handina kumbotaura zvekudzokororana naye mama, handina chandakataura izvo ndango pandakatofona ndichitoti semunhu wanga ane chavu naye ndichimona nzove atomona nzove ndiri mumotikari ndikata honai maitiro ndeuyu. Saka vanhu vamanoda kwokuti ivo vanokomuniketa naye ndivo vakazomutaura kuti mudzimai wakwangu murume wakanga achikutsvaga eti ondifonera kuti wanga chimitsvaga mujobheka wanga chimitsvagirei ndotokata foni pasinzi ndina chakaipa naye kukumbira regero ndakamukumbira regero takashaishana zvinowanika sori zvikatopera saka handizvivi kuti data rachinaro mberi pamwe anenge asinganyatsokuregererai orit zvanakumbira mama maita zvakanaka ndokumbira kuti mutibatsiro nemunzira yamari iyo kana paine nyito dzainadzo anogona kutitaurira akasununguka chandichingachani ndechekuti andituke nekuti iwe kana tikafonerana kana akafona naunenge ngoripo ndeye kundituka ina handigoni kumupindura kana achindituka ini nekuti ini kana takati munhu regero sori zvakapera ndizvozvo chandisingangodi hangu pakuti andituke kana paine nhau yainayo yekuti ndimukumbire regerero hai ndakasununguka ini mameni. Alright, paiwa pakanaka nzodzi yangu saka ndichakufonerai kana ndamubata ndaanaye then nditofona motaura zvinga zvangotira kavatienda ndikushungurudzai because ndinoitira kuti zvinhu zvakadai mangwana akaramba achiripota achidai so zvokwadi munokanganisigwa pekugara muno South Africa zvekutodaro munokanganisigwa ukadzokera back to square one zvinoitika manje tinokutorai ndinongouya nehome affairs yangu nemapurisa kwakutorai kwakutanga kutoinvestigata nemuti one handimaona kwakutanga kutokusumudzai nese ndakunokandai kumusha zvisina kumira zvakanaka ndozati inini zvanini mama nenhau yekuti inini ndakasununguka kana ariye atora roo iyoyo yekuti zvisvika basa zvakadaro ina ndachondoramba ende handihwani
kunyange kana iriyo situation yacho yaanenge aronga kundifonera kana kuuya kwamuri munyatsokuita zvekutonditora ndakasununguka bhozi takarambana kare tarambana zikakundiranambedzero zvikapera saka kana iriyo roo yaanenge achifunga aina anderambika inini zvinenge zvangoitwa namwari handina chandoramba ini. Alright. Aiwa pakanaka ndikaiti change nekuti ndikamubata ndichakufonera ndinaye then motaura ndonzwa kuti muri kutaura sei. Okay. Seva idzodzo. Alright, ndoti mama yaniko. Ndinonzi SIS MELLY Diaries. Melly Diaries. Alright, zvakanaka. Okay. Right. Ndo nyaya yatagona Rogers ari kubhaza izvozvo apa neimwe foni. Ari kubhaza neimwe foni izvo zvisiri yaambobhaza naye because iri private line rangu iri. Saka munhu anenge achibhaza ndiye because private line iroro rari kubhaza ndisina zvokuita panguva iyoyo saka ndangototi ngandifone naye nditeste kuti ari kuda here kana kuti chii anomaona. Saka kwaine uyu show me your boobs, show me yours first, show me yours first. Saka ndo zvaataura. Imimi mainini imi mune chokwadi chekuti murume uyu ari kukunetsa imi? Hello Smell. Mune shuwa chekuti murume uyu pabva pamasena pari kukunetsa imi? Ari kundinetsa Smell, dai kuri kunzi landlord wangu ndichine nhamba dzake pandaigara. Anokutaurirai ndakatama nzvimbo mbiri achinditeera murume uyu. Kufona kwanenge achiita kwacheko kukusisi murume anondithreatena kuti ndizobveko. Handingambobvi Smell ndichisiya basa rangu manzwa. Kusiya zvinhu zvandandaustoka zvakawanda. This year ndaida kutodzokera futi. Kana ndai mama wandinawo panapa vanogona kuti kudi kutoti foni ndakachinja WhatsApp. Ndiri kumakombe ndakatosenderwa message nevamwe anoti tete. Atoende papa achipopota chiti maitodaro kuti kwakadzi wangu. Topa zvakandibata ndikati inini kubvira rini ndakati kwakadzi wangu. Izvozvo zvokumufonera dai kutoti foni yangu tikatranslation ndakamubloka kana kumakonzi hatondifoneri. Ndosaka chiti akafona inenge tamissed call phone kwangu. Nenyaya yekuti aindifonera pese paadira kana pakati peusiku kana pai. Kuti azotombomire kufona ndakazotaura nekuchurch kwavo ndikati ndiri kuuya pasabata penyu. Mumbondibvunzirawo baba kuti chaanoramba achifona pafoni pangu ini ndisikamutsvagi chii. Ndipo akamboti zii. Pandakabuda ndichienda kuNorthern Cape paatanga futi kuramba achifona ndafanira kuti naiwe uri kumbodei pafoni pangu. Aifona kana na12 kana na1. Chanenge achida uri papi dautoya pamba pakurunda wei. Akasvika pamba musi wa4 February ndichibva kumusha. Akandimutsira noise yekuti ndakutopona ndada kunyenga pana panjia. Ini ndichiri kuda ndikazotoya kupusha buda mumba mangu. Zvokuti dai kwambozi ndandine paine kana ndikada kukupa nhamba anyone yekupezeteni kwacho. Mumufonere munzwe nezvababawo. Handingapoti mukadzi benzi SIS MELLY anoda stock re5000 pakusiya riri muwana. Buku rangu ndinaro ndogona kutora mafotos yapo zvisina kubhadhara zvema700 zvema800. Aiwa mainini nzwai waindabvunza mubvunzo uyu handiti mahwa kuti tivatashira titi wataura nyaya yekuti kubva kare tainyengererana tichiita zvinhu zvedu tichibanana tichiviga tichirara tisi ani mamu wachitaura kuti tanga tarambana asi tainda kunowandirana mamu wachitaura nditi ndosaka ndabvunza because ari kuti takasiyana 3 years ago asi mukusiyana kwedu umu anditika taimbopota tichibirirana tichimbodzokerana toita zvatoita kusvikira imi mazoti ini handichadi because hausi serious saka ndichiitako zvemukadzi wako ini ndichisara ndoga ende mirai munhu ndoda kuti muunderstande inini kuti ndoda kuti akazouya tisawane masurprises kana mava 2 ndosaka ndiri kubvunza ndisi kuda kuti muri kunyeva kana kuti kudii but ndoda kuhwisisa chete anomaona kuti akazouya murume uyu hatizodi masurprises mozati nyaya dzakadai kachinji dzinowanzo kutena kudai so handimaona saka ndosada ndichibvunza kuti aishuwa kuti pane because mamu achitaura imi takasiyana 3 years ndakambosangana nawe muJoburg zvamakambotaura imi kuti makasangana muJoburg ndikatoda kumhanyira kudii kwai pane vanhu vanokuudzai mimi kuti kwai makuhwa here ameno and then imi ndipo muzofona muchipopota. Ndiye akatofona pafoni yangu ndakatona missed call yake zvoti ndikagona kudzika musi wa9 wandabva kumusha pakatotoreka screenshot munotoona pakati Jacob musarira missed call yake ndiye akatofona. Saka ina ndina ndakaona ndapa hiking spot pandakasvika Friday makusendo ndakasvika muJoburg Thursday. Friday makusendo pandakafona back kuti wamaifona mufoni mangu maidei ndatoonera eti yekubvunza kuti maidei SIS MELLY noti last year ndiri kuNorthern Cape ndakaomerwa ndobva ndamufonera kuti ndiri kukumbirawo 500 ndibvise labor yehembe dzemwana. Haana kana sendi rakati panofunga SIS MELLY patowane 3 years mwana kana hembe kana chii kubva ipapo mwana wangu haadi kuchengeta mwana vanongozvinyararira saka uzotangabviwaimanyira muJoburg kwai ndine rimwe dzimai randogara naro
ane waya vatatu sisi maybe ngangoti ndine madzimai matatu anogara nawo madzimai akamufundi munogona kuti vandekuzvekuwanza here handiti saka inini kana aine mudzimai handiti anozwa kuti tine mwana ini ndaitoita raiti kungadai ndikutofokasa sisi medu kuramba ndikuti ndipe mari yemwana asi handikumbira handiti ndakaona kuti zvinonetsa haadi yake nyaya ndiri kuramba sisi medu ndeyekuti aramba achitsvaga batai makadaro halo hello manzvedzi maswera sei Maswera mama kana maswera. ndaswera ndambotirai kukubatai ndofunga foni yenyu inonetsa hanzvadzi Ndani chidriver saka ndasingaizwi manje. Ora zvakanaka. Okay, mese ndina maitonde panapa. Maitonde ndina baba ndina ora ngandingoti ndina mukoma Jacob. Anditika panyaya yamakaripota iya ndazokwanisa kubata mukoma Jacob kuseni sezvo nezuro tisina kukwanisa kuvabata ndikataura navo ndofunga havana chavaramba ende makozi ede kubasa sezvandakambokudza ine zuro they are always recorded. Anditika ndofunga mavanzwa achitaura kuti chokwadi kukanganisa takakanzana kumasure ndikakumbura regero zvikapera asi zvondinetsa ndezvekuti vanoti nimai ava ndinovathreatena because indaa nemakore ndisina kumbotaura navo saka handihwisisi kuti vanoti kudii handimaona saka ndiye ndichida kuti ndiwe both sides kuitira kuti hatidi zvinhu zvokuti ndozonita sokuti ndatora saidi remudzimai kana saidi rekumurume nokuti mese varume nevakadzi vanoabhuswa. Hakuna anonzi mukadzi anoabhuswa chite murume aabhuswe. Mukadzi anogona kuabhuswa, murume anogona kuabhuswa. Saka hanzvadzi maitonde varipo, taura henyu namaitonde. Amenonga vataura iwo mama ina ndina chokutaura ini ndongopindira zvavananga vataura iwo. Okay, maitonde taurai nababa tonde. Alright, sisi Melly. Inini 2022 ndichibva kumusha nditika ndingotangire papo ndo padhuze. Manzwa. Ndichibva kumusha baba wanuswa akatanga kutobata phone ndakaenda kumusha 2021 wese. Anga akataura kuti ndiri kuenda kumba kuzogadzirisa nyaya. Anditi ini bandati kana unogasa nyaya unonosvikira kumba kwenyu tosangana kuabereka. Haana kuuya. Andina kumubvunza haana kundini kana kutumira mwana haana. 2022 ndichisvika musi 4 February mu KZN. Akabva afona akati ndinoda kusvika kumba andina kumuramba ndakati svikai. Akasvika sisi Melly akandimutsira noise zvokuti dai landlord wangu mutuli ndine nhamba dzake anotaura akati ai ndichiri kukuda ndikati baborwa nezvako handichadi kana zvidini zviite sei mwana hausi kuchengeta ati ndipo akabva tangaramba achimdiretera ndo patakabva ipapo ndanyatsoti kuramba tingouya panapa kuitika ndatama bvaenda kune another place kuBlobosh aifona sisi Melly paadira ndo patakadzanga kunetsana nerimwe regirlfriend rake handitika pabuda information kuti mukadzi aiwirana neni pazobuda information kuti vanodanana akataura zvakawanda plus nyanda adaro. Alright, mira ipapo mainini matama makugara kumwe pakabuda information yekuti pane girlfriend shamwari yenyu yamaitamba nayo yakudanana nahanzvadzi Jacob muchibva manesana naye imanetsana naye pakaizve masiyana. Handina kunetsana naye panyaya yekudanana babawo muri kubanzwa makanetsana paizve ane mari yanga inayo muri kumbanzwa pandakamubvunza mari yayo ndipo akabva anopinda kunyaya dzipi idzi vandatanga kutonetsana paya paya ndobva kuti aiwa ingadai ngoziva kuti imi munodanana ex yangu ende vakadanana tichiri kutogara tisingaizvisiwa handina kumbomubvunza kusvika tirambani kana pandaiti aimbouya kumba kungu ndotozoti vanhu vanodanana asi pandakazonyatsa kubata chokwadi chekuti vanhu vari kudanana nekuti zvaiita ndezvokuti ndaiti semunhu waunowirana naye ukamutaurira nyaya yaizobuda kuna Jacob manzwa yodzoka futi kumashure kudai ndo pandakabva tatobhureka mabhureki handina kumutuka handina kuti ndakangomira kashamwari kake ndo kakazakaitira chokwadi kanzi maitonde maishandiswa shuwa zvinhu zvese zvamaitumirwa kuJoburg kunohodha pamba ine zvababarogwa and its true chokwadi vanhu vese ndipo katanga kuti taimbokono uchienda pasi taitozoti vanhu vanodanana but asingagoni kukutaurira saka pandakazomubvunza nenhau yemari yeyo zvinhu zvataitengerana ndo pakakutanga kuti hasha semunhu anganyimwa nyaya dzake vatanga kundituka vatadairana mashoko manzwa akati ndosaka une mwana anopenga plus mwana yasiyo mumusha akataura zvakawanda tikapanana mashoko ndikanyarara iyeni wakanga varese noti ndichipedza kudaro Jacob anga sikutaura neni akabva atangotisa message pafoni pavo handati kudaro mune zvakadini zvakanaka muri zvona saka nyaya kuti airamba achifona everyday nditi nhai kuri kumbodei ndo pandakazotaraifona kuti handidziya uye kumasvingo ndivanonamatana naye ndikati amaimbopi ndiri kukumbirawo kuti munditsiurirewo baba vavo kuti akaramba achifona pafoni pangu ndichauya kupi kuchechi kwenyu muri zvona pavanofona mira ndiunderstande chinhu one pavanofona babavo vanenge vachikuthreatena here sekutaura kwenyu ndida kuuyako uri kundirambirei ndida kuuyako uri kundirambirei ende ini handisuda urambwa newepo ndo threat yacho saka according nesituation sisi Melly yandakaona nemararamire ndakaita nababawo ndikutovawo nhangu padhuze chechako nababa kudai handichadi nosisi Melly izvozvi ndiri murwere pamwacho handishandi nemujesi nedii saka akandirwadzisa zvakanyanya saka kutomubva paarika nepadhuze naye mubvunze kuti since ndakarambana naye
akamboonerwa ndiye ndichimutsvaga kana kuti kusvika padhopa kana kuti iye ndiaingouya kudhopa nguva yakundinetsa. Saka Maitonde kubva pamabva kunzvimbo kunogara kwamaigara nababa Tonde ava mukaenda kwamunoenda vakafona kangani? Waifona ndakasvike kubloka. Vachingotaura zvokuti ndoda kudzoka kwauri. Mama akadini, mama muri sei, ndoparakidzomuti kana urambo uchifona kwandiri nhau yemwana. Ndoda kuhwisa mirai mainini. Saka vaifona vachiti mama makadini, mama muri sei, mwana ari sei, ndo zvavaitaura nditi? Zvamuri kutaura imini. Angasafoni nhau yemwana. Aingofona zvekungopisa mameseji kuWhatsApp. Nekudini pandamubloka kuWhatsApp. Akatanga kundibloka iye in fact andika. Vandamusiya paakangoti amubloka patangotaura nyaya dzake idzodzo. It was last year muna May vandamubloka back. Paaramba achifona anditi achinja maline ndo pandakazoona ndikati mufunge inyu kuchi inini zvekutaura nemika musiyane neni pananoti zvinonditambudza zvinondinetsa pandamubloka back. Right. Imimi maini ndoda kuti muute onetsataisa kuti baba vataurewo. Be honest. Pamakanga makarambana apa sezvo baba vaikufonerai vachitaura kuti makadini henyu amai chii ndoda kuya kuzokona ndoda kuya kumba andika ndo mashoko amuri kuti imimi vaitaura handi pane here mambosiyana pa 3 years apa paripo here pakamboya baba ava mukambochachurana mukambobirirana muchimbopota muchimbodai handina kubvuma chaingokwanisa kuyamba chaiuya kusvika isvika sho ndetogara nemusikana kuri sito ndegara naye aiuya achinda kunobvisa mari kumba mari yacho nditori naye ndiri kukupa kana kuti nemusi wakauya nemari yemwana 300 it was 2021 last of last year mari yemwana yekunokuendesa kumba nemukuru ndiyamukhiratira order ndomuforwardira manzwa ndizvaimboita nemusi wandakatsvarwa huko handishori akasvika bhasi bauya ukati ndazvoti matsvarwa huko ndakazvidira nemafuta ndichibika basi yaFortran ndake pagedhi babu nemusi wakazotosvika futi ndakutorongedza kuenda kumba akandidhonza bvudzi simeri akati uri kuita yatosvika totofana nalevhero dhangu ndakati this guy is abusive nona ndakampa peace order pagedhi asingapindi vanakoti sezvo ari kuuya nemari yemwana wake ingosiyai achi asvike saka nezvaanga kuzoti akasvika pamba papa akutobhula futi muri kuzviona ndopandakaona kuti ho pana paachawo paakazobva kumusha ndipo akauya achichiita noise musi wacho handedzi yangu inonzipita yakatosvika ndinokuda iwo achitosvika tinopusha kugara pambedha vakati no sipiri pambedha nokuti anofamba chinoti hure urume kuti chihure simeri ndokanya undirwadza kuti hure ndirakurwadzai alright right tegai timbopowo mukana kune hanzvadzi Jacob vambotaura hanzvadzi sununguka henyu ya pavari kutaura ndinopanzwa amai ndinopanzwa zvakanyanyisa handigoni kupokana nawo kana kuti kudii nhau ingoripo ndeyekuti inini handigoni kuwanyepera kana kuti zvavari kutaura handina zvandinopokana nazvo zvakawanda asi kuti ndakataura navo ndichiti inini haugoni kundiramba ipapo vanondinyepera nekuti ininiwo semunhu akarambawo inini ndaitonyengererawo mukadzi no ngatidzokerera tikambodzokererana zvataura ndaiunza mari yemwana chichichichichi chokwadi ndaitombouya wakatanga wasinga ndivhurire geti wachitaura vari mugeti inini chitaura ndepanze gumisira wakazondivhurira wakati inini pindai zvataiita sevanhu vanga kudzokererana takatomboita ipapo nekuda kwekuona situation kuti no ndokushingirira izvo hazvisaitiri ndikwanise kushingirira panoti otherwise umwe wangu apalevel pamberi munogona kumanikidza zvinhu zvisikachaitiba saka makamboita henyu pamainyengerana makatomboita tikatodzokererana tikambotoitaita tikatombobana nawo tikatombobana then tabva ipapo ndo pandakazoona kuti inini hazina kushingira zvikuita iwo wakabhurekawo inini ndikabhureka tabva ipapo saka chaakundinetsa manditi kuti zvavari nhau dzauritaura ngedzekaresa kana pawakaenda kucape town pavari kugara amene kwavari kugara kupi handina zuva rangambovafonera zviri kutondinetsa handina zuva rangambovafonera and handinazve amwe mashoko andambosungudza pamusoro ekuwatuka kana kuti kudii saka ndiri kukumbira kuti iwo wanyatse kutsanangura kana paine pamwe pandiri kuwashaishira kubva ipapa ndinowakumbira ruregerero vapatondiregerera asi ndinokumbirawo ruregerero rubve pakati pemwoyo wavo kana vachindiregerera ini ruregerero kukumbira ruregerero rwangu kubva pakati pemwoyo nekuti handinazve chimwe handina kumbowadzira ndawatuka zveini Maitonde kwaina baba Tonde ini ndinoda kuti mutaure chaipo chapo ndikumbire regerero kuti ina nhambovhera kakutukai handina kana pandorangarira kwai kana paripo nyatsotaura iwo zvangogumisira pamakangodyanana bota apa iwo imi mti wamazotimi hazvichaiti kuti hausi kunditora serious vabvadzokera mumba kwavo saka imimi plus zvamuri kuti vanokufonerai vachikuthreatenai nokuti inini ndogai ndikudzei nyaya mafoni calls aya ese mafoni angu anorekodha atiri kuitai kuitira ramangwana handisa imimiwo zvakaipa Maitonde kana musati mambothreatona na baba kuti muti zvakaipa nokuti mukawo temwa nomwe munhu isu tinonanga kuna baba Atonde
kuti makatema munhu kuti manga mune mathreats asi mathreats amuri kutaura manje kuti makathreatenwe kuti makadiya mai ndoda kuuyako inini ndakatarisa haisi threat Maitonde, that is not a threat. Hello, Sisi Melly. Andisi mwana pamuri muri muhombe kwandiri andisi mwana mudiki Sisi Melly. Yani andimuruzwa iri ngwa 3 years nditika. Andikongotangi from nowhere Sisi Melly kubata phone manzwa. Kukufonera Sisi Melly zvakadai. Kungotanga kubuda musaga sebenzi. Ndiri munhu anotoziwawo. Sisi Melly hapana munhu mbavha teteko kana mukasvika pairi kubaba. Mukaiti angosvikiruka mukamuti waba anorapa. Mune here kana anyway pavakanyora vachikuthreatenai baba. My guru ndokumbira zvirege kutora nguva ndinokumbirawo ndinopinda ipapo. Ndofunga inini ndiri kunyatsokutaura kuti zvese zvawataura pavari kunyatsozoti ndakavashaishira. Inini ndinokumbira ruregero runobva pakati pomwoyo wangu. Zvamangwana 2022 musofo unosvikomba kongeruka mudzanoizi Peter akazosvika 2020 chi kasi wakamba kuti randi ndikasabata mari musofo February last year February hapana here pandaka izvi zvari kutaura zvine first year handiti zvari kutaura zvese zvekumashure pandazobuda kwenda ku Northern Cape paruti hana chandakazoita pamubvunza kuti musofo February haana kusvika ere akaita noise pamba pangu manzwa ende akaita noise simeli murume ane voice rekuti akatanga kuita noise ka unomirawo akazoswera futi the whole day mwamsi achindishungurudza kusvika ndakazofonera honhu yekuchechi kwawo ndikati ndiri kukumbira mutauro kuti baba wangu aumbomiri pafoni pangu ndaneta munonzwa izvozvi Simeli kana muri ndiri kunyepa chaito ndikufonerei da kuti ndikutaurei musi wa 13 December this last year atabva yanditika pandakabva ku Northern Cape ndakati ndiri kudzokera ku KZN uko ndandakangoenda nenyaya yeprogramu remapushira ndairukawo ndakasenderwa message ndatotanga ndati andiri kukumbirawo noti ndakakudza kuti mudziya yangu magumbezi angu everything zviriko vanatoshifonera umwe mani ndikati andikumbirawo mutsvagirawo rumba ndaigara paya pamarumu aperi noti pane dzimba dzakadii dzakawanda munozwa kuti akabva ndisendera message akati Maitonde munozviitirei kuramba muchituka mahure newakadzi wababaurwa ndikati inini zvikanzi babaurwa auya pano achipopota kuti ini kana ndikada kuti Maitonde handizvi kuti ndakamuramba chanoramba chiuya kwandiri chi ari kutuka wakadzi wangu ndikati inini zvikanzi akatuka Evelyn ndikati Evelyn 2020 tichagara tesina baba ndopatakagumisira kushaudhana tichiri kushaudhana paushanje hwedu hwekuti wadanana andika kubva 2020 namba dzake handina tete handisoti mubvunze babarwa endai kuna Evelyn mukubvunze kuti ndine here zuva ramamboonawo Maitonde achikubvunza zvikanzi zvakatoma ndakarwadzwa kuti temuzva ndakachema ndiri mumakombe Sisimeli pandanyarara ndipedze pamusoro maiguru nhau dziri kutaura Maitonde dzakawandisa ndofunga inini handisi kuramba nyaya kana tikurekesa otherwise pamwe inini semushaishi ndakamushaishira ndiri kuti inini sorry nezvandakamushaishira zvese Maitonde right hanzi ruregerero Maitonde imi baba Tonde ndikukumbira kana baba Tonde tichibvumbirana pano nhasi muchibva pano muchinda kwamuri kuenda kugwandika kubva nhasi baba Tonde please kana muchitaura naMaitonde ngaive nyaya yemwana nevana vemukoma wenyu amaiguru zvino zvamuritaura ndinopanzwa Maitonde ndiri kumbirawo mumbomodzo ndakabvumisira kutaura naye rini handina nhau dzombo dzaritaura saka ndiri kuti kutsanangura kunonetsa inini chikuru ndotya Mwari nhau ingoripo ndekuti Maitonde ndomuti sorry Maitonde sorry nezvese zvandakakuitira hamuna kuenda papa vaigara pa mukanoti wafonera Evelyn mati hamuna kuenda mukanoti wafonera Evelyn papa vaigara mati kuti hamuna kuenda here pavaigara mukanoti Maitonde vakufonera Evelyn no musati December izvozvi Simeli pana December apa gorera ipapa pada December utabuda maiguru nhau dziri kutaurwa dzakawandisa ndosaka ndiri kuti kuna Maitonde sorry nezvese zvandakamuitira zvaari kuona kuti ndizviri ndakamushaishira sorry maiguru ndokumbira kuti mundizvitsire ruregero rwangu Maitonde paina baba Tonde sorry isakuziva kuti baba Tonde ko zvine zvavakufoneri vachikutukai havakuthreateni vakuthreatenai then yatova imwe nyaya muri kunzwa here Maitonde akatozorera mukomana kuMozambique tikupe nhamba mumufonera atinditsvaga 1 week mama muri muno ndiri kunyepera mukomana akafona achichema alright mirai baba Maitonde chimirai ngati hanzi nyaya dzenyu dzawanzanidze kumashure baba Tonde muchiri kuda Maitonde here hello muchiri kuda Maitonde here nguva yoreba tasiyana tirikutanga kudzokerana pane 3 years ina hangu handikwanisiba maiguru handichakwanisi asi maimbochachurana 1 hello maimbochachurana 1 pakati apa asi makasiyana
mukadzi ndaimuda mukadzi ndomuda saka kana momuda totongesera takaramba naye mukadzi ndaimuda zile mukadzi ndaimuda asi nguva yareba munhu kushuwa kunyengerera ndakanyengerera shuwa ndikazama ndikaona kuti hazvisi kukundika semunhu akaramba handadzi kunyengerera mukadzi babhozi vanhu munoshaishirana asi munotaurirana saka kana kutaurirana kwai kwakaramba saka ndaakuti sorry maitoni ndaite muvhoni neupenyu hwake kana pane pandakamunyengera sorry imi maitondewo muchine tufeeling tushoma here twasara kuna baba atonde apa toda kubva tangoipedza nyaya inhasi turipo tushoma ndoti munombofunga baba atonde so mobva mafunga kuti rega ndimbovatsvaga hainini sisimwedi handovatsvagi noti kana muswara tomufonera muswana nebva kumushapa ndiye ndakatona music kumufoni make ndinotoshamisika kuona achinifonera ndiye anotonifonera mama andogara navo panapa handifoneri baba sisimeli mukatona music yake akatongudza kuti hanzvadzi yake wanai kujobheki takazvitoti kuti mutotaura akatibaitoakutogoti munhu anogara naye wacho ndiani atitogosari mujobheki saka vamataurire munhu nehumbi vanotyisa vandete vanogwa nemapara taura henyu maitondo kaindokumbira kutaura ndokumbira kutaura mai guru nhau dzinoitika kana kuti dziri kuitika nedzoti kuri kugara maitonde nekwandiri kugara kure nekure saka nhau inonetsa ndeyekuti maitonde shamwari dzacho dzaagara ndapa nadzo dziri kuno dzino pamwe pacho mainformation ndokumbira kuti maitonde asanyanyisa kunyanya kuteerera mainformation anodziwa navanhu vari kunokuba asanyanya ndosaka ndiri kuti handigoni kuda kupinda makawanda pakana kuti tore wanhu tiise wanhu pakati pedu isusu takarambana kudai inini pandinofonera maitonde munongozori munhu autadzi kurangarira umwe wakopa kufona makadii andina kana mashoko andichataura akawanda kana kudipa unless kana ati iye handichakwanisi kuti ndikwanise kumufonera pa andongorega bhozi handifoni dzeri pa ndongofonera pa ngokatopera gore kumhorosawo saka muri kuwa here maitonde kwai munoda kuti ndirege kufonera chose here kana kuti ndongofona usi zvandaingoitawo kahwani chiti makadii henyu sisimeli that I don't want to see his call in my phone nekuti mwana ari kuvabereki wake chanetsa kumwana ndinochinzwirawo kumba iye chanetsawo kumwana noti tatimisa pakati pedu ini nababa mwana watinaye wani noti avakagara avaramba noti paitombotenga bhawa nesipo aiti mwana wangu ndiyega wandikuziva pano saka vakoma vake airamba airamba kana nhasi unodai mine tipendera ndoti bataitonde sisimeli tonde akasvika pakuti mama kana madzokera nababa amina akabva kusouth africa isi machibheta kudzokera kumozambique kwadaigara kana kunogara kuna mbuya kana kufamba nesango baba ndini pano mama handidi kumudumuna vana vemukoma wavo here munoita munyama baba atonde vana vemukoma wenyu ava vana venyu munoita munyama munhu anongoti pangu ipapo ziva iro papo patakagara zosvera pakuzvara asi iwe mufana iwewe jacob iwe mufana jacob iwewe uri mwana mudikisire kuita vakadzi 3 iwe unovadii vakadzi 3 uri mwana mudiki sereki iwewe 35 years kuita vakadzi 3 4 kuchachura apa mangwana uchachura apa unovadii unofa gambiri nouraya jacob yelo uri kudiwa aiwa ndisi kutuka maitonde munyarira ndiri kumbotaurana najacob ndini ndiri kuti jacob uri mwana mudiki sere kuti uite vakadzi 4 iwe ko zvinofamba seiko maiguru vakadzi 4 vari kundiudza ndiye ari kundiudza ndiye ari kukuudza maiguru ndiye ari kuudza maitonde mukadzi wangu chaiwo takasiyana but nhasi amuzonifuremere zvavakadzi 3 4 vari kundiudza wakadzi vakundiudza akupinda vamunoona munhu kana uchinge wabuda hako muda semunhu ngarege kutsvaga zvakawanda zvokuti wakadzi 3 4 chichi munoona maiguru zvazvinene zvokuti amwe acho masituation anogona kukupinza munyaya isiriyo handiti nenawe situation zvese zvaakutaura izvo handizvirambidza maiguru kuti tizosvike pasituation yekuti ndingi zosvike ndinyengera naye vhirino wari kutaura inawe situation kugara tienetsana munhu unoti munhu unogona kuti uchipinda mumba monetsana kudai monetsana woshaya kana paunosunungukia ndo situation dzinosvika ipo papa saka zvawakadzi 3 4 izvo ndakunyeperwa apa aiwa ita mukadzi wako wani waunaye iyeye gara naiyeye uvake uri mwana mudikisire zvoti unoda kucha life yako andika chirega vamaiguru ava vaindi otherwise yaidove mistake yamanga madoita yekuti maiguru nabamii mushachurana nokuti mufi wafa andimoona makatoita mistake wabe hazvichaitwi zviya zvaiitwa kudhara zvezviya kumadzitateguru edu zviya kwete nemazera enyu aya
ipapo maiguru inini handisiri kana zvaari kutaura kuti ari kundifonera achiti ndouyapo maiguru zvakapera kana zvakuti ati kundifonera andinyanyi kutombomufonera maitoni. Aiwa pakanaka madzadzi Jacob mwana chengetai please kwai utumba kwenyu ava mai ava chiregai kuvafonera kana chibva madhileta nhamba dzavo mufoni menyu kwai handidi kana kuona phone call yenyu imimi chitaise munhu akangwara baba madzadzi Jacob dhiletai nhamba dzabai ava mufoni menyu umwe nomwe ararame peaceful life yake imoinda makadai ivo mai ava voendawo vakadai kuti muite peace mwana ari kumusha anoda kutengera mwana wake anongotumira kumusha paitawo dambudzikowo munongosangana kumusha pamwana ipapapa muriga kutaudzana enyu. Hello muri kundinzwa nditi? Aiwa ndifunga kuti pachine chekutaura maitoni pachine chekutaura because hatichadodzokera kunyaya dzekumasure nyaya tatoihwisisa hatichadoramba tidzokera kunyaya dzekumasure pane chimwe chamadataura pa baba tondi vafanira kudhilisa nhamba dzenyu foni mavo voriga kufonera zvachose pane chimwe here. Aiwa hanga vatoita zvekutobholoka kwakandina chimwe basi changaa kungokumbira ndechekuti ndorikumbira uziva kuti iwo zvavari kuti ndaiwashaishira wandiregerera mwoyo wese here kana kuti hawana mundiregerera kwai zvandakakukanganisira zvo zvauri kungochema kuti ndakukanganisira kudhara wandiregerera nemwoyo wese here kana kuti nekuti ndakumbira ruregerero kaini. Sisi Melly. Hello Sisi Melly. Ndakateerera. Muri kundinzwa pamusoro ndingotaure shona yechikuru manzwa Sisi Melly. Chinonzi ndakukutaura nemadhairizi akaitira chinonzi regera ndiye chiri pai mumaoko chiri mumwoyo. Sisi Melly ndinogara mudondo nevanhu. Sisi Melly ndine tifaira riri kuhospital ndinomwa mushonga yechibhoyi nechester ndakatsikwa saka Sisi Melly handiri kukunyeperai for now Rogers pamberi pemadhairizi tese takadai ndamuregerera asi Rogers kusvika ndipinde mugomba amwe ambai andishanda kamuregerera akatirwadzisa nababa vangu vari pasi kudai handiwaki imba 6 months munhu kwakukanyamba kwatengesa mari kwakuvakira munhu kadzimba. Right. Now tasvika pane nyaya chaipo ndo pana ndakamirira kuti mutaure handi muri kunzwa tasvika vazonyatsotaura pane nyaya yavo chaiyo guys nyaya haisi yemathreats nekuti hapana threat yambobuda apa ini ndinomira pachokwadi ende ndinenge ndiantorisaidi nekuti mese muri tu handikuzivi handika hapana threat yambobuda from maitondi ndotaura chokwadi chokuti inini uyu ndinogona ngomuregerera asi ndinomwa mapirizi echest yandakatsikwa ndichirohwa naJacob uyu chero ndikafa handimuregereri ende tu ndavaka imba yangu yoputswa hanimona just like that ini chiti ndavakawo ndo pane nyaya apa pamusoro tete pamusoro ya tinotenda nechikamu chamapisha ichi ndofunga kutaura chinhu pawanhu kuda kuti mubatsirigwe saka nhau ndinoona sekuti haiperi kana yakadai so nekuti iyo kunyange manhasi kati zvapera aiwa babatondi babatondi nhau inopera inini handizivi kwamunobva imi indinoona kuti mirai babatondi mirai babatondi kwamunotobva imimi kuchipinga handiti inenge sadhirona chipinge mozambikiro munotori kuchine chivanhu netsika dzakatonyanyisa kudarika kwatinotobva isu kusadhirikwa namasvingo kuti akubatira chirungu pamusoro handimona nhau iripo babatondi mukadzi ushu angari mudzimai wenyu mukadzi wamukoma wenyu akaita mudzimai wenyu kumashure kwamakabva kwese uko pamakakanganisira imba iri kutaurwa iyi babatondi handiri kunyeperai ingozi imi munoziva kuti mushonga wengozi kuita sei ingozi imba iyoyo yatataura ikai ingozi nhau tinoizwa tsika namagariro zvese zvamuri kutaura izvi handiti takasvika pasaizi yekuti no umwe wangu ndazviona patakanga tambodzokerera tamborambana futi ndazviona nhau iripo ndowekuti ona tamarimi taakungadza mari mbijana kuti iwe uite tidzorera imba yanga yakadii ndizvozvo nyakuwakawo kuti imba yacho ndiniwo ndizvozvo saka zvisina imba kana ivo yavapa pamba inenge iri yemukadzi handiti ndizvozvo chaizvo saka zvese izvo tataura kuti no ngatidzokererani tadzokererana tiwake zvinhu izvozvo ine ndakakwanisa kuunganidza 3000 ndomupa 3000 iya ndikati maitondi chichengeta mari panoperawo gore muchingotiwo padiki hatishamba 10000 nekuti kandakakapwanya kanomira handiti akatumira mari yakumusha 3000 hamene medzi dzakatambika mari ikazi yarasika yapinga makaundi isiriyo hameno chimiro chakatambika ndikati no problem zvoitika
vatasiya zvakadaro handiti kubvisa mari kwakanga kurudzwa kuti ndakashaishira mwangu toda kugadzirisa purogiramu iri pakashata panditi Okay. handina kuramba saka zvaari kutaura zvese izvozvo ndosaka ndati iye ngaataure pasi pemwoyo wake nhau yakaitwa newairi inofana kupera newairi ini mato wako wechitatu mapo pakutibatsiridza ndizvozvo chinopera ndizvozvo iyewo andibvisewo mumwoyo chaizvo handiti saka iye sekutaura kwake kuti handimuregereri handidi pfungwa yake iri pakuti kana kuri kuti ngaacalculate zvatinga zvakamira paimba pacho inini ndobvisa mari ehe makuti mukutaura zvakanaka chaizvo babatonde ndo zvandofarira izvi mukutaura zvakanaka because munoita kuti basa rangu rireruke hani maona maitonde babatonde muri kuvanzwa hanzi pamakanga mamborambana mukange mauchachurana pechitu apo makanga maronga kuti tochivaka musha uyayo wakapwanyiwa ndochikupa mari uchichengeta uvake imwe imba ndikatokupa 3000 imi mukata zvamakana ne3000 chinzwa story SIS MELLY 3000 tanga tichiri kugara tese muna August 2020 tichitori tese tisatamborambana tichitori tese takatoti iye Evelyn uyu mai avaruwa vekumusha neni mari yatakatonoisa papaisa tikaya mari 6 tichiri kugara tese tichatoronga mari ikajigwa nepaisa paisa ndiyo yakaba mari tiri tese tiripo zviri kutaurwa nhasi SIS MELLY zvekunzi patakadzokererana akauya 2021 SIS MELLY akataura maitonde ndine 1000 baba wainditi ndakwenda kumusha umwe musi akandipa 500 rand pa 2020 takwenda kumusha SIS MELLY asi vakakupaika havo 3000 ikazondiwayo nepaisa asina mapuwaka yanga takatenga mubhedha 500 yacho mimi ndatowedzerawo mubhedha batauya 2.5 bataisa papaisa tichagara tese kumashuro muruzva ndopakati yatopindirwa nawo nekuchechi tichaenda kujanganisheni zvikanzi baba musarira hapana munhu ari problem apa kuti mari yadini yabiwa nepaisa zviri pachena tikatofambira kupaisa kumaagentsi pakatobatwa munhu akadini pakaenda mari muri kuzviona pazvapera takazorambana SIS MELLY kanyaya yemari itiwasi pa 3 years atarambana from 21 22 and this 23 akauya 2021 kumbova akati maitoti ndine 1000 user ndida kokurora kumba kwenyu ndikati wadi yako korora mwana nekugaranira zvichaiti akati noti akaenda bhanorora uya vakamitisa wadaitara mai wababa uya neuyu wekumusha akawabvisira mari ini ndiri kuno tarambana 2021 muna June ndopakazoya muna October akonoti madhezi ekuenda kumba akukwana zvikati maitonde ndine mari 1000 US ndikupe uchengete ndikati uya nayo SIS MELLY mari anakuyaba SIS MELLY murume uyo kanda kuri kuti kune vanhu vari vatatu kana hama dzake kufona murume uyu mukazwa kuti kune munhu anonzi anonyepa pasine kudenga murume uyu oright aiwa maitonde ngatitenge kudzokera zvokunyepa kwabatonde ngatitaurei zvokuinda mberi kuti babatonde vari kuti pakadzika pemwoyo wenyu kuti ndigadzise nyaya yemba iyi ndidini SIS MELLY tingazoswera SIS MELLY allo SIS MELLY ndakateerera taurai muri kundizwa utsve muri kutaura nayo iyo SIS MELLY handitika akaipfeka njini ndikanzwa kushinya kwayo handitika hapana chinobuda SIS MELLY ngatirege kurebesa munamatisiza ndiripora hakuna imba idawo kwaba 2020 akatoti dzika kumba 2021 wacho dzika kumba ndiri kutumira mari yemba yako ndakadzika kumba bhandinyepera kuti mari yemwana yebhasikoro nehembe dzemwana bhaatonifonera ndakumba musi wa 19 atifona SIS MELLY akabva kuti ndiri kusvika kumba mangwana kana sendire mwana kana takatumira saka SIS MELLY inini hangu ndati for now handidi kuswera ndiri kutenderedzwa kuti andangotara ngeti kuti baba waneni ngatimire kufonerana zvekuti pane imba ida kuwakwa SIS MELLY awa handidi kukunyeperera SIS MELLY handidi kukurebesera munamatsadza chipora mangwana muzorege uramba muchishandisa airtime nekubasa kwenyu kufambira zvinhu zviri unnecessary hapana chinobuda baba SIS MELLY chatangoita ngechekuti baba kana kuri kuaregerera chokwadi chandango kutaura ndechanda kutaura kuti chinonzi regera ndo chiri mumaoko chiri mumwoyo noti nhasi kandikamuregerera pamba chest mangu musururapika kuti aneta nema-x-ray inini apana mafaira hopo SIS MELLY nyaya ingaipere baba ava chingoripo ngechekuti ngavachirege 1 kurega kundifonera 2 ngavasiyane neni kana kutaura noti muvanhu vavanotaura nekuzva kuti baba this guy is violent saka vanhu akangotaura iri risk about me handitika vanhu vanotya havatombotadzokuya kunditaurira handitika saka inini kuya kwamuri ndauya SIS MELLY pane makore asi kuya kwamuri nhasi muno chete pane zvinenge zviri kuitika saka vaati hake hachafoni hati adini SIS MELLY ngatimire pakadaro baba ava ngavadhobhawo varongedze zvavo inini anganongondisiya ke ndakadaro nenhamo yamuSIS MELLY kuti aida dzoti uriromba una chaunoita urombe hwamuSIS MELLY ndinotubeka kuenda nawo iye hake nopfumi wake handi ndakamubatsira aipota yanayo nhasi ini ndine bhasikoro rekana imba akavaka ndikafamba nemapurasi vari kugara mimba hombe apo ini nhasi ndine SIS MELLY pamba paneka kuratidza ilo paneka 1 room kanonga ndarane 19 years SIS MELLY ndindabuda mari ndiri rombo mwari kana achida kuda kwake SIS MELLY ndichakwanisa kuti mwari uchandipa kana zvakadzi zvakadaro aiwa
zviriko machesi akambati wari wani wakapfuma wakabva mukushanda. Alright mainini, alright takunzwai. Hanzvadzi hanzi naMaitonde regerai henyu kuripa, handina chekuti muri pebhozi muchataura zvokunyepa kuti muchauya muchiripa morega. Saka kana ndichizokuregererai inini ndichakuregererai ndoga mumwoyo mangu nenguva yangu, because chero mukada kuti muti kwai ndinoripa imba ko chest yangu yakapondoka pondoka yandinofambira kuenda kuma x-ray every day inoreplacekwa nei? ndofanira kutora tinokutendai patasvika ndizvozvo nepamuri kuitana nhasi. Nhau yechest iyoyi tetei takaenda kupi kundozama kurapisa umwe wangu handiti tikasvika mukusiyana munhu achitozvishandira atove right Maitonde. Saka ndiri kuti nhau dzacho idzi tikaramba teingodzitonora ndinofunga ndabudisa pachena tete kuti uyu munhu uyu ndakamushaishira ndakamutaishira kana iye zvaari kudzosa anoti no ndichamuregera nemwoyo wangu no hapasina chakaipaba kurwadze kwaMwari kanabve pane pamwe paanenge azoti ndamutukazve munenge mongotipa zvekuita vakangoti zvino mamufonderana kutukana kuti kudii aiwa ndanze kanive navo kudzai pano mukafonera mukadzi uyu kana kuti nokuti zvokuregerana izvi zvapakwari iye nokuti pane madamages akaitika amuri kutaura ari kutaura musiri kuramba wenyu amuri kubvuma. Kana mukamufonera mukadzi uyu handifungi kuti zvinozopera zvakanaka. Tikutaura nhasi tichiseka kudai so ndiri munhu ndiri mai vakanaka mufunge, asi kana ndozouya manje pasecond round munenge vakutozoramba ndo vandaitaura navo here vaya zvinenge zvisina kumira musha hanzvadzi. Inini tete ndoda kuudza chinhu makasununguka tete kana iye ati abviswa futi ndadai ini ndouya hamuiti zvokunditsvaga ndouya ndinokutsvakii ndouya direct nokuti mai awa tete mai awa nhau dzakuta kuti wakandifonera chindiabvisa zviro zvekare kare saka inini ndakasununguka ini ndoya direct musamboswere zvokuti chada kuita zvokutsvaga kuti munondifonera ndoya direct kusungwa mondisunga zvese hamunodhira neni bcause ndisina chakaipaba ndongozurwa naMwari ndauri kuti zvese zvingai ngezvekare kare nezvekusanganisira zvekunyeva zvokuti nyaya yazokukura. Saka inini handina chandoramba bati ndini ndakasununguka Right. So thank you very much Maitonde Babatonde ndakuvaregedza voenda zvavo ndofunga vachadeleta phone number yenyu vachibva pano ende hakuna munhu achakufonera pafoni anochiti ndinonzi Jacob kana kuti rimwe zita ravo riya hakuna munhu achafona achiti ndini ndakadaro anditika. So zvekuregerera izvi zvakubva mukati memwoyo wenyu kuti pachazofamba sezvazvo kumusha izvo panewo pasina pasina kundipererawo ndiri musunga asi pane pandofanira kutaura panewo pasina kundiperera pa pematanga kunditaurira makuseni muchiti neni ndiri kuisira Maitonde mameseji ekumutuka ndozvavakanga vataura paripoti yavo vakati muri kuvaisira mameseji ekuvatuka shuwa ndozvavakataura zvanzi ndopamaripoti yavakaisa shuwa vakataura kuti maivaisirawo mameseji ekuvatuka ekuvathreatena muchivatuka ndozvavakataurawo chokwadi Maitonde. Ipapo munofanira kukukura kuti handina meseji ndakavaisira yakaipa kana kuti yakanaka yacho handina meseji ndakavaisira iyi. Ipapo vanofanira kukukura mhosva ndinayo kana zvauri kutaura izvi ndakamurowa ndakaita sei ndakamuyabvisa chokwadi zvimwe zvaiitika mukurarama tichigarisana asi nhau yokuti izvozvizvo apa ndakavaisira meseji yakaipa handokumbirawo kuti ipapo wandichenesa ipo papa nonge handisina upanzwa. Right. Ndinotenda hanzvadzi yangu anyway vachazojekesa havo tichasara ndichitaura navo ndoga vabva vadoni airtime yangu ndofunga yaperawo mufoni umu. Right. Maitonde Babatonde vainda guys Maitonde mumwe wedu anditika Maitonde mumwe wedu vari mumwe wedu da Babatonde vainda havativazivi Maitonde vakaunza nyaya pano asi kana tichida kubatsira ndoda kuti muteerese madiaries if you want to help anditika even vamwe vachauya guys ina handitore side I have to be pakati nokuti baba havana kuyawo vachitawo zveviolence handiti chokwadi pane side rauyu pozoita chokwadi hanimaona one baba vakutaura kuti handirambi ndakamurova taigara tese pakati kazvinhu zvakawanda kumasure sekuti wakati zvakaita naMaitonde kuti vakandidhemeja baba vaindinyangira nematanda vachindirova handika baba havabvuma vane mhosva ipapo one guilt hanimaona he's found guilty ipapapo hanimazviona zvotidi vangu vari padhuze takutovasunga takutovavharira handika right. Two Maitonde zuro chaiye muchitaura neni makati baba vanokuisirai mameseji vachikufonderai vachikutukai that is not true, that was not true
Andimona ipapa makanga mowedzererawo kana ndataurawo nyaya anowedzerwa to spice but ipapa makawedzerera makanyepa because you have failed to zvamakandiudza imimi kuti vane message kana hapana message yabuda yekuti baba vakakutukai ende ndakubvunzai varipo kuti makathreatenwa kuti kudii mukati vakati amai makadini toda kuuya kumba. That is not a threat. Kana chida kubatsira I have to be honest with you mningi wangu andiona haisi threat iyoyo maybe ako wakanganisa kuziva kuti chinonzi threat ndechipi andiona baba vaitozama kunyengerera kuti vadzokerane newe mukati moupenyu wako but iwe wakaora mwoyo semunhu anoziva zvawakaitigwa nababa vakubva kare uko andiona ayo vari kuramba chibhaza hapachina zvokubhaza tapedza nemimi chindai andimaona saka ipapapa next time vanotaura nyaya yako ita kuti nyaya yako inyatsokubuda pachena pasazonoti dema muri mukoti chaimo chaimo mukoti zvandanga ndichitobata inini zvingade zviri kutonyogwa pasi it was going to be used against you because mukoti munoshanda evidence andiona ende baba chokwadi vaitouya voti nyanga vachibvuma kuti chokwadi ndakaita zvakadai asi ndezvakudhara tikazotaurana tikadai andimaona tikadai imbane chest varamba bvuma baba vanamboramba vabvuma baba kuti chokwadi imba zvakaitika kumasure ndopandakazomupa 3000 chiti imba inovakwa imwe mari ikabiwa nepaisa andimaona chest vakati takafamba tose ndindaitozama kumurapisa antika akange apora mavava vachitaura antika akutoshandira andimaona saka ndizvo zvandoziva aiwa ndinotirangu kuti kana kuri kuti mukoti chaimo mekuti hamuna jaji Melly muna jaji Judy Brown mapoints ese anenge achiverengwayo andika kana muchene nyaya uyai nenyaya yakamira pachokwadi because tine varumewo zvakare vari mucomment section kana kuti pai ine handizoditi varume vamwe vedu vati hapana vanotiteerera we are always sometimes abused nevakadzi and then nobody listens to us and saka ndesingati ndikutsikira ndikudii panoida kuzama kumira pakati kuti even hanzvadzi dzedu dzivewo kusununguka mangwana kuuyawo nenyaya nokuti kunyarara kwevarume iego ipride nemavanhu asi vakabvisa pride vakauya kuti vazotaura muchaona kuti varume vanoshungurudzwa zvakaita sei nevakadzi tinovashungurudza varume ava ndochokwadi but vanonyara kuonekwa chiti vachinzi ndakashungurudziwa ini ndorwa nemukadzi nepoto musoro vanongonyarara saka we are trying to change that narrative iyoyo kuti vanhu vese vave free uku neuku ngatiuye taure nyaya sezvairi antika baba tonde so far I don't think kuti une any problem. I think uri safe Naitonde from what I've seen amene wamadaris maona sei but I think you are safe baba vandifunga kuti vachakubata vachakuvinga vachakufonera sekuti vakaita kuti handichakufoneri futi kana usingadi iwe kati handichadi andimaona saka vati havachafoni zvakare zvachose antika so dzimwewo idzi dzekuti kumba kana tikudii mati mimi mwana ari kuna kumba kwavo ndokwamunosanganirana I think now you can go ahead in life yako because nezuro wakoya uchiti iwewe ndiri kutya ndoda kuti mundibatsire ndoda kutaura zvawakataura kwandiri pasina madiaries tiri 2 pafoni wakati sisime ndoda kuti mundibatsirewo nokuti ndanetswa nemathreats emurume wandanga ndichigara naye everyday anotonderera anogona kundiuraya iwe tiri 2 ndo zvawakandiudza pamusoro weSIS murunzwa reSIS taurapo handiya kujeketsera chokwadi kuti Maitonde ndakamutera mudhobheka handitika manhu vachokwadi papapa ndikakutaura nokuti pamwe pacho ndofunga chero paaudio yandaplaya pano atotaura ngausipo national 32 pafoni chipana chirekodha paya atotaura kuti ndakaona Maitonde mudhobheki ndine vanhu vekubasa mota ndikati Maitonde avo ndikakufonera hauna kubata foni wasvika kumba ukazofona chiti wandifonera wanga uchidei havana kupavadza zvawakataura wakazvitsimidzira akadzika SIS MELLY bvaamhanya handitika amhanya paakadzoka angaina handisi kutaura kuti vanhu maiguru sisi wemudzimai wake natete hanzvadzi yake handiti ini chandakaona midziko ndobatoaudza kuti ndaona Maitonde ende Maitonde kwaari kuenda arikuudza kuti ari kueko kuti chabatana chechi muri kuona tete chaunambotora nguva batoisedze ndichiri murodhi akati makoti titakuona mujobheki ndikati mandiona kupi ndo asi ndio midziko yandaona zvika ndichakudza ndasvika bhaataura kati Maitonde chezera baba vamataurawo hanzvadzi yake yekuchechi kwavo yavanonamatani akandifonera unofunga ndakani 2 days tiri kuZimbabwe newhatsapp call akati Maitonde mataura ari kuta baba uyu kunoko asi kumira zvakanaka ari kuti ndakumuona tata yamunomoda mugara sei after that hanzvadzi yake mbera kwasikwa negirlfriend yake rechi3 ari kunyepatana wakadzi 2 ari 2 wakadzi plus girlfriend achifona kati ndikunogamuchira Maitonde munhu ndakuzviona muri kuzviona saka munhu nekuzwa mashoko anhu ndopapachifonera kati Maitonde kana uine pekuchinja munomba mugarika right saka right batai vakadaro ndoda kuti inini guys ndoda kuti mubatise zvitogona Maitonde muri kunzwa ka egi mira nditenge ndapindura zvawataura andika
Guys, remember, nyaya isati yauya pano, munhu anenge atanga kunzwa nyaya ndini. Andika, saka chero nyaya yakazochinja tave palive, ini zvaunenge wambondudzwa kuseri kunde ndichizviziva. Ani maona. Ini ndataura zvavakataura kwandiri tiri 2 maitondi. Tisati auya palive pano. Tiri 2. Vachindifonera maitondi, vachindoredzera nyaya yavo. Handi, vakatiita sokuti maitondi ndoda kuti mundipindurewo. Handina kukuti ndikutovhunduka kuti kana chikudai zviri nani kuti tizofonera mukuru wemapurisa mangwani. Handika, tivape nyaya iyi, mondiudza kulocation kwaari, so that kana maidzokera ikoko, monanga kupolice station, otudza kuti monanga kupolice station kupi, then vokubatsirai. Handakudaro. Ndaitoda izvozvo mirai maitondi, aiwa, imbonirai kutaurisa maini, ingoti ndakadaro kuti handina. Makadaro. Right. The reason, right, shimirai makadaro, imbonirai ipai munhu kana chanza tauri. The reason why ndakadaro, pavakandifonera, maitondi nezvino vaita kunge upenyu hwavo hutori pangozi nababa. Hani muri kunzwa? Hutori pangozi nababa. Ndosaka ndakati aiwa, tikaenda palive. Nyaya iyi, malive anenge aripo, vanhu vane chamawitness. Live nyaya inogara palive. Live haidelitwi. Andika, ukanzi wafa iwo mangwana sezvo upenyu hwako huri pangozi kudai usasagoni kufamba. Ukanzi wafa, tinongoziva kuti wakataura nyaya iyi. Avo baba vanhu varipo, tovatsvaga. Garawani pamadetails avo, ndine number 2 dzababa vatonde dzakandipa. Andika, garawani pamadetails avo, kuitira kuti ndigare nawo. In case panchaitika, vakatozouya vachifunga kuti ndakatoita nyaya ichifunga kuti upenyu hwavo huri pathread. But now, hearing to the side of the story, ifeti izvi zvavana kuzoshaura kwamuri palive nesuro. Hearing now both vakutaura, mazvinzwira. But this person is a pretender. SIS MELLY. And this kuramba tini pretender maitonde. But ndikutaura information yamakandipa imini. Again, you will not understand. Inini kungoti nyaya idzi ndadziziva ndadzijaira ndodziita. You can never understand. Andika nyaya idzi ndodziziva. Ndikutaura zvamakandiudza imimi. Baba kuti vasunge kwandiri vataure nyaya dzavanokudii. That was not the idea. The idea was to find out kuti upenyu hwamaitonde huri pangozi here. Sekuti rakaita maitonde. Only to find kuti ayo vana vanotove kwakasiyana. 1, 2. Vana vatove nguva yakareba vasina kumbotaura vese. Hakuna messages akatonda mabatonde kuna maitonde vachivathreatena. Maitonde ndavabvunza ivo maitonde makateerera. Maitonde makathreatenwa kuchinzi kudii. Zvikanzi ndakanzi makadii mama, ndoda kuuyako. Handisi muri kunzwa. Saka ndo nyaya yanga iripo. Ini ndikubatsira mumwe wangu. Animona, I'm helping nina wangu. Ndiwa ndikubatsira. Kuitira kuti next time, manga muri mukoti chaimo guys. Musada munyebedzera kudzungaira imi munozviziva. Maitonde nyaya yaraswa panze. Ne 2 statements wangu kanga sakutaura kuti wangu twista kudai. Inonzi hapana nyaya because ndo basa raprosecutor rekuteerera zvaunenge uchitaura kuti uri kudzokorodza here the same thing kana kuti wachinja statement. Ndo basa rake iroro nemaloya ndo basa ravo iroro. Andimaona. Ndo saka ndati ipapo murume uyu yes he's an abuser because chokwadi abuse and he's a narcissist murume uyu. Akarowa maitonde vakatsemuka chest and haana kuzviramba. Chera akati ndezvakare asi akavarova. Andika chera akati ndakavarova kudzari asi akatovarova. Andika imbai vakataura maitonde ende zvichokwadi akatoiputsa. Animaona. Saka murume uyu is an abuser. He's a narcissist. Animaona. Ndo munhu yenyushu. Asiwo chero ari narcissist ari munhu ari abuser kudaro. Andika tinomira panyaya dzake dzakaita. Atizomiriwo panyaya dzasina kuita. Nokuti tikadaro chokwadi sometimes mujere makazara vanhu vanozoendesa nedzimwe nyaya dzavanenge vasina kupara. Handi muri kutipanzwa. Saka kuti tive nejustice, it starts with you and me. Kuti tikwanise kuti pave nechokwadi chinobuda. Maitonde, thank you very much mningino wangu. Iwo now you can move forward neupenyu hwako pasina any disturbance. Pasina kufunga kuti munhu yaya achaza kumasoro phone call hachafoni. Ndofunga nyanga chinyakunisa ndekuti paizofona pachiti ndoda kuuya kana kuti mama makaita sei kana kuti makadi yameno haachauyi. Antoona. So now iwewe mari yako ndikakuisira ndofunga ai hope ndakudza kuti mangwana nderoga dzakadhakore mukuru. Ndikuisire mari yako mukadhi mukuru. Toda kuona kuti uchihodha uchitengesa move on nelife yako. Andika siyana nababa. Ivo I hope vasiyana newe zvachose. Andi kana kuri kuti zvino next time vakadzoka vachisachichengeta message. Phone call. Tora screenshot phone call. Send it to me tutangira ipapo. Alright, smile. Andika right pakanaka mnina wangu. Right. Sa ndo nyaya yakati chingovepo guys ish. Andimaona. Ndofunga sometimes zvinoitika muvanhu kuti tinogona kutora rumwe wedi mune ane even wedi kuti bullying. Unowa munhu achiti uri kubhula munhu but ukasasa pana bullying inenge iripo. Ukatara funga dzako anogona kuti uri kubhula munhu.
tine a certain way that we understand certain words zvakasiyana muvanhu hanimaona. So maitonde probably vachifonerwa vaifunga kuti ndikutothreateniwa hanimaona, hence it was not a threat. Munhu uyu aingotofonawo hanimaona, asi abuser uyu iabuser amene vakadzi vake vana vekukoko vachatsemugawo musoro hanimaona, vachatsemugawo musoro nevachestiwaya nokuti shiri nemuro wairegi. Maitonde vakapunyuka vakabuda. That for that one, thumbs up to you maitonde. Enderambe nelife yako kwawakambotambura vana vako usingazoti vari pai uchigara musango nevana, haudzokeri wakadaro. Chero munhu iye achita sei, chero aikuita sei pamubhedha, haudzokeri wakadaro. Unotarisa kumberi woenda vamaona. Hatidi this narrative yekuti varume vanoti hatimboindi because vakadzi vanongo pane hanzvadzi atozvitaura mukatumu atozvitaura hanzvadzi kuti tagara varume hatiteeregwi. Chero ine handidi kudaro manje. Ndoona makomeni munenge vakadzi tinochida kumira nemukadzi, but inini kwandiri it's a different case now. Hanimaona, because nyika yese the whole world is watching. Handika pandinotoona kuti apa paita era, I have to address it guys, kuti zvisaita kunge ndiri biased. Hanimaona, kunge panapa ndinongomirira tinoda tinawo hanzvadzi dzinotifollowa pano, madie hard diaries ehanzvadzi aripo. indotoziva vanzani kuseri madie hard diaries ekuti every live anokudza live yakaitika 2019 kuti kwanzi SIS MELLY hatisedwano tine tiripo. Saka let's try kuti is it a threat to Yanzi because of his previous behavior. Maitonde vakangonzwa or kuona phone call from him, it is a threat to ye. Scholastic, let's be honest, it's not a threat to ye kana vaimbobirirana. It's not a threat kana vaimbovatavisa. Remember pataurwa kunzi taisiyana todzokerana. Andika vaidzokerana baba vaitobva kwavoenda kumba kwamaitonde vonochachurana. Handiona saka yanga iri threat here. Pamunenge muchachurana handi munenge muchichemererana muchinakirana. Come on guys. But dei kwakuchinzi vakabva havanambobvira vadzokerana pakati apa. Ndipo daiti vaigona kuvhunduka kuti munhu uyauya ari kundifonera down ndikuvadza. Animaona. But vakambodorambana. Munhu ari threat odzoka vobvuma vokurana mabhurugwa. What is threat imi kai? Let's be honest guys. Ngativei vanhu vari partial. Antika ngativei vanhu vari partial. Hakuna zvakadaro. Dei matinongobva vasina kubvira vakachachurana futi. Taingoti shuwa vane fear yekuti munhu uyu akavashungurudza kangodai anenge atotanga kuuya kuzodi kuda kundorova. But pakati apo pakaitika zvakadainge vataura muchinzwa wani kuti vairegererana vodzokerana voregererana vovata mazviwira wani. Inyaya dzevanhu tu vakambobvisana mabhurugwa idzi dzinonetsa. But I'm just happy kuti maitonde now is vakuita move on neupenyu hwavo. Hanimwana hanzi boy child marangarwa. No, sinikiwe. Boy child ndingomira pachokwadi according to mataurirwo aita nyaya. Andina tundatora boy side child kana kuti I'm just standing on the truth both sides. Semawira akaita nyaya kwandiri. Antimaona chat. So guys, we are happy Maitonde is moving on neupenyu hwavo. So we are very happy papo. Babatondewo vahwisisa no more phone call ya Maitonde. Unfortunately, dei vanga vakasungisa vabatondewo. Zvino Maitonde vakangotiza havana kusungisa vabatonde nokuti chest iyoyo vaifunga kuisungirwa. Kuparadza munhu chest kudaro guys. Mafindifuwa. It's a long term risk yekuti anytime kasanga chinorema chest yainodzoka. Asi nyaya dzevanhu vanokura mabhurugwa havana kuripotana. Andimaona. Saizvo zvitotaura kudai zvizvo shamisi futika 2 years down the line kana 1 year down the line tozochi Maitonde vana babatonde vakadzokerana. Nyaya idzi dzinonetsa idzi. Andimaona. Nyaya dzinokurira mabhurugwa dzinonetsa. Next year munogona kuti Maitonde vakugara babatonde. Vanyengerana vave tu kuseruko isatipo. Tutuzongozwa kana neumwe munhu akaona nyaya ipano kuti imi guys muri kuziva here and we will all be shocked. So inadhinya yatatipa nayo chiripo chete chero Maitondeko zvinova kuzati babatonde havasi kuvatsvaga kuti vavakuvadze kana kuvarova. Babatonde vabvumawo vacho kuti for now havakwanisi kuti vafonere baba mai avo umwe neumwe ngota yake then ipo. Tichiri kuda kutandara here guys? Tichiri kutandara here kana toinda? Tichiri kuda kutandara here? Taura itinzi. Itandi. Andina muchokuita good nothing to do. Mchuda tandara kana tundoinda hangu.
anzi break mozodzoka. Ndikaita break handizodzoki because the truth is ndinoenda kutogara nevana vatonona movie. Saka ndine imwe hanzi mboita 11 9 mili asi unenge wandipa drug kuti ndifundize ndiri pano, right? Saka zvandakuita guys ndikukata andika I'm just giving you 5 minutes yekunotora drink rako kana kuti chii modzoka. Ndine nyaya imwe andika chitorai madrinks enyu glass enyu, we're just going to give ourselves at least 2 hours the most andika tichitangana zvarinenge chivira patosunga panapa titakwenda kunobika andika. Saka I'm giving you 10 minutes guys, everybody modzoka pano letu asem mzukuru wangu 10 minutes todzoka pano. Nyaya ndinadzo hatisi kupera Linda, imi ndimunopera andika. Asi kana ukauya nenyaya expect kuti tikudze chokwadi, toda kubatsirana guys, tinokudza chokwadi. Azvirevi kuti kudza chokwadi takusema kana takukondema, no, we are trying to help you. So vanadzo nyaya dzavo dzauda kushare andika, you are free to come. Kune vanoti hatidi kushare toda kudai, send a voice note, ita audio yako yakareba iyoyo ndo yatinoplaya that audio, nyaya yotaurwa animaona, nyaya youdzwika wobatsika. Speaker tinaro rakafa idi tichaona mna chatitengera yezo tinotera chatitengera speaker redu handitika tichatengerwa speaker na Linda Brooks ameno kuti ndiani kana tichatenga speaker rimwe rakafa tirambe chindira mberi ne speaker tetinaro. Saka if you can't andikutaura unogona sa voice note, but kutaura wega nyaya yako manjika kuna advantage yakawandisa because unogona kubatsirwa. Ona maitondi vakatoyambuka at least nyaya yavakabatsirirwa inyaya yevana, yatsi nyaya baba tondi inyaya yevana kuti vakwanise kuti vashande vachibva pavana vavo, because as it is right now maitondi is staying here in SA, vana vari vega kumusha andika. Saka we are trying kuti maitondi vakaona stock vakatanga kutengesa anditi vanogona kuzodzokera kumba voita business ravo vachibva kumba kuvana vachiuya vachitengesa chidzokera kumba kuvana anoona kuti vave nevana vavo andimaona. Hanzi Rosa achatitengera speaker. Rosa Rosa ndakatodhakwa izvozvi togodza kuti uripi atizivi pamwe akatodhakwa izvozvi hatina speaker hanimaona. Speaker redu rakafa rombotika dzima rombodai rombofa rombodzima hanimaona. Right, sa totoda rimwe speaker nyuwani remakuwa, totoda rimwe speaker nyuwani tidi tiwane kubatsirana tichifamba noti panapa tinotaura ma real life issues enyaya dziri kuitika timupenyu wedu. Saka chindai 10 minutes then you are back here, right? See you soon guys.